So nemhaka yekuti persecution yanga yamira, chikristu chinotanga kufamba like veiled fire, but the problem yaiwepo yaive yekuti waitendeuka wacho wakange wasiri kuda kutendeuka chaizvo, waive nedzimwe tsika dzawaipinda nadzo muchechi. Tsika idzodzo over time dzaizotanga kuita resurface dzichiaffecta the course of the gospel. Among those wakapinda muchechi maive nemumwe mambo ainzi iye mambo Constantine. Saka ndawerenga pano paari kunzi, as persecution ceased, Christianity entered the courts and palaces of kings. She laid aside the humble simplicity of Christ and his disciples. Saka Constantine ndeumwewo anga ari a half-baked kana kuti half-converted, akangozvitiwo inini ndaamukristu, obva aenda kundojoina the Christian religion. Now Constantine ari kujoina chikristu anga ari a politician, ndataura kuti anga ari mambo panguva iyi. Mucontext yanhasi tingangoti the president. So very obvious kuti president kwaaenda vanhu vanoteera. So muchechi makabva mapindawo wamwe